tala. Iro zihost iro rekushaya rekumama iroro. Zihost rekumama iroro muri kuriziva mazita andichatauri because unongorongorikana waTalk Central. Zihost rekumama rachimisa host kuTikTok naso. Rari kubox game kana ungari kuTikTok anotochiziya. Iwe makanaka makumbe mukosho wababa wako azvinzwa. Zimera korakazvara rine AIDS. Mwana wa Satan, mwana wa embwa. Horo yakashava neSick isingagone kuendwa unorapa futsake. Uri kuzvinzwa here? Rubbish. Futsake ndotenda chii kunyadziswa ikoko. Dai asina Patricia Jeka toyazondiyamura. Dai ndatoitira zvangu platform kwa Patricia Jeka zvatori nani. Dai ndatoitira platform kwa Patricia Jeka ndiyacho. Real zihost randiendesera kunondisekwe nenyika uko. Angashazoziya kuti vanhu vakatsika pakasimba kwakundiisa ipapapo. Ndisinditori wiki kudai kwakundiisa ipapapo kuti aone kokuzo dei kuri kunzi anonzwa tsitsi vanhu vari kufoira aizonzwa tsitsi ongoti vedwe isire wewe sandichakati kana my name was not even mentioned kwenda pakuzosekwa ini kuzotosekwa shenyika inini kuti saskam falak lie my sata kolare akashoto Tom nonsense. Sandamborwadziwa zvakadai ndarwadziwa nhasi nosa chana ndichishandira zvikomba kushandira nzvimbo kuti ndidzoke kunoona $10 iyoyi kushandira zvikomba kuti ndione $10 andawana pabox game nasa kushandira zvikomba zvo zvandashandira mutauni kuti ndiri kushandira chikomba chandikaza musoro kuti ndifambire $10 kubox game munakashadza zoti hapana kana hapana changu apo kuzotofonera wakani sandi uri kupi sandi kuti ndiri kupi kuti muye mundiseke zvangu mundite chiko chenje nyika kuti ndione kupetwa zvakanakisisa zvinoda petwa chifara iva naSatani rakataura mani zinyembezi riya nyangwe risina kukwanawo futi not like I'm support you nyembezi rakataura zvaro zinyembezi riya nderimwe futi duzviwo zvaro futi rakataura zvaro kuti my dear usikufarirwa mfesi wangu uri kushandiswawo futi kusaidiko wakangozungaira ugozi unongohaikira kwese kwese rakataura zvaraiona inganga ya muprofita rakatoona kudai kuti mfesi wangu hapana love iri kuya ndokutaurira kuna love iwe nditise apa paka ndazonge mwoyo wangu uda kubuda mandiri so ndazonge mwoyo wangu uda kubuda mandiri so ndiri kungoona kunge vana mbuya wangu wakafa vaive nguva tondishedza ndapasa ndashoka nhasi mwoyo wangu uda kubuda mandiri here umu muchiwiwiwiwi iwe izvi kutoti apa kapa ndatombofa nhasi ndatozotomuka ugari munhu akanzisa TikTok ndiani ndiwe Chijandukwa chiri kuti ndigare ndiri kuplatform kwa Chijandukwa hoine ndakuitawo mararo kandidzokere kwa Chijandukwa wangu wandakajaira ndiye munhu akandonzisa TikTok hamenowo kuti waizvi zvemukono zvetsamba rafuta zvananda nhongopa kuti ndakandazviwaniro kopiwo izvozvizvi futi zviwanhu izvi zvakandinyimisa 400 izvozvizvi izvozvo zviwanhu zviviri zvakandondinyimisa 400 zvazvine shanje zvimajealous nonsensical fools zvakandinyimisa 400 yangu izvozvizvi ndakungohakira nyaya dzadzo zvisina nebasa rese izvozvizvi ndikadai zvandakatowana 400 ndatowa kudzokera kubasa kudhara zvakatonditadza kuti zvinoshandiswa nemweya yetsvina chiya zvimasatanist izvozvizvi zvakatonditadza ndiwane 400 yangu futi zvimasatanyoko zvevanhu izvozvizvi zvimasycopath izvozvizvi zvakatonditadzisa rimwe roramba kudzura posi roramba richingoposta rimwe zigadzira asina garo riya rekuSouth Africa rimwe zigadzira risina garo rekuSouth Africa rikati rega tirambe takanamira panapa haufa wakawana mari iyoyo zigadzira rina jerasi zigadzira hanzi ndoera soko unoera soko yekupi kwewe unoera nyoka iwewe mukosho zeremezi iwe zigadzire kuSouth Africa iwe unoera nyoka wazvinzwa uyere soko iwe hatina munhu ane moyo wakakazharira kudaro kuvaera soko isi unoera nyoka mani iwe psychopath mwakatonditaza dezvi ndikatozowana iyoyoka nhasi kudai ndiri kurara izvi zvinotoshati 30 June akutokwana nhasi ndatomboregister kana tiri kungodzungara unge mweya tsvina ndosvika kunoona box game ndopiwa $5 what is that ndosvika ndoiswa pane machi hewe dzoka riri kungohaipa chebheri dzekuAmerica dzoka yewe mazita chete mari chandi ndonga chikodedzwa isastori vanhu chaiwo matsede kana tombotaura nezvavo munhu ringorizira kadaro ipa mama riri kumberi koko richingonimvaipa ona nemari kudhara richaroya zibabaria richaroya I tell you kuti richaroya zibabaria
Zvese zvaraindiita ndezvekundondibata maziso zviya kutondiita chiseko chenyika. Hapana love yakadaro apa. Harina kana nelove futi. Harina love riya. Neruro zigadzire kunditaza kuti 400 ritadza kudzura maposiro. Musata nyoko yemunhu futseke, there's war coming. Wait for me. War after war. Makanditaza mise muri tuimi mudensambo kuteerera izvo ndenda kana machingonanzva mbinga. Indro I'm a fool futi. I'm a big fool. Ndenda kana machingonanzva mbinga zvangu kushure kwemagaro sikuwa nchikonda kune inewa ma psychopath iwayo kuti anokusiya mu desert with no water. Iyo zvinasandisiya mu desert with no water. Kudoti naiwe soko iwe. Z. Naiwe irori is hostage. Z. Naimi Z. Fuck off. Don't do that. Hapana mari inodzoka. Makatoisa ndatoindinya. Tatodya mari yacho. Tatoidya. Hakuna mari inodzoka Sarah Jack. Muri mbiri sara ndikona vanhu vasingatondide zvizvozvo. Chigame cheku TikTok muchande chematuzvi cheche. Zvozvo ku TikTok zvende zvematuzvi zvizvi ndezvekumamirana chaiko zvizvi. Rafa ndaitwa nhasika. Iwe niwo unofunga kuti unodya naye wacho kana umbokukana kuti mbode haipa. Niwo ndifunga ndodya naye wacho wandakazvimbira makumo chibikira kana tombode haipa. Kana tombode haipa unditotaka ndisire chiko pa chigame chake ichocho. Chemutono uno ichocho chigame chake chematuzvi ichocho. Unditotaka ndisire chipa chigame ichocho. Kuti andinyadzise inini. Imagine kuti ndasiye chi mtown nhasi. Ndasiya madhiri mtown ichocho ma short time. Ndichimhanyira box game. Ndasiya madhiri ma short time ndichimhanyira box game. Ndikati maiwe apo kumhanyira izizungu izozo. Kuti ndikonyadziswa. Ndikonyara chaiko zvoti uzodei kuti host anga achigwaipawo pa TikTok pacho. Zvazvirinane vanhu vangu vacha sniper. Ari kungo hype zvimambuya zveku America zveke. Zvimambuya zveku America ndo zvashingo haipiwa. Zigomana rine German nemadya smile zveshuwa. Maiwe Nyembeso was right. Maiwe. Nyembeso was right. Mprofita uya. Mprofita uya akatontaura maiwe. Kana usitori na mari usanyeberwe. Either people are using you kuti vaite mari kuside kwao kana kuti say andiende futi zvimapage zvavo zvekumama zvizvo. Haundione futi zvimapage zvavo zveku TikTok andiende ko futi. Naso andiradza ma true colors awo cheo. Because naso ngoneka zvimumbuya zvavo zveku America zvizvo. Kana kumbozwa tsangu richimunzisa ndisandikana kuti hapana kana mbo haikona chikona na host anga chingotaura chembere dzake idzo zichiti dzekwa America idzo. Ndo dzanga pawazobva munhu atori ku meeting kuti akudedzwa munhu ane ma 500,000 coins. Munhu kuti obviously nasatobva pa live ne 1000. Munhu agara nemari kudhara ndiwanga chaipwa yeye. Iye suma street kids shirikadzi dziri kutambudza checha kana kutombo haipwa kana kutombotaurwa nezvedu kana. Unochoti akatotsa pa game kuti atotinyudze kuti atotimakise wezia. Hanzi happy Friday atine nazvo. Ndoda kutotenda zvangu Patricia Jeki. Ndoda kutenda. Dai pasina Patricia Jeki amene ndanyarira pinasi. Dai pasina Patricia Jeki nasi amene ndanyarira kupi. Dai pasina Patricia Jeki my Chloe. Pati my Patricia Jeki my Chloe. Sorry Mrs. Me. Baba wasikana. Lucia. Imi vangoti vanhu vanenge forget. Vazongobvisiwa nyadzi. Amene ndachanyarira pinasi. Maiwe. Uyu host ndiwe kumama uyu. Chihosti chinde chekumama checho chihosti chahosta TikTok game nasa ndechekumama cheko maiwi chandaifira shame zvipa makumbo chitobikira vanhu vanotozokumerura mangwana maiwi ndechekumama chihosti chimari kuta kunyadziswa chimwe ndasara iwe ndati please pascripture chamuchatora muchaposta please siyanyu zita rangu because asina unyara asi yaingisa rangu because chaanga chitisira pachembere dzake dzeku America dzanotozotika dzine vanhu vadzo vachasuva maricha handi chete angangori zvimaricha handi chete isu tichekwa nawo papi vana maini yawe vana vekwakisi yatota tichekwa nawo papi nichanga tisi muzoti mazita nasikazivi ndivanani handiti what I have known kuti chembere dzake dzeku America I would have accepted kutombosvika ipapo kuti chembere dzake dzeku America denda tozviziva kuti chembere dzake dzeku America I would have come pachi TikTok game cheche hatoma ndasandamboenda ipapo ndasandambonyara zvakadaro ndasandamborwadziwa zvakadaro chandirwadza inini kutiza chikomba ndichimhanya ndichifunga kuti pane zvinhu zvizhinji chete kuti zotofonerwa kani kuzokufonerwa kani apo munhu andikasa musoro ndamubata rafu apo munhu andibatsika ndikasa musoro ndamubata rafu nasi ndabatisa chikuta pane ndandikita chikomba rafu nasi ndabata chikomba chandikasa musoro rafu nasi ndichikuti handiri kuya kusvika chazozobuda mutown kudoti naiwe game rapera ndokumbira uri papi
dende tozvona ndiri kunyuraka ndabva ndabuda pachigame checheka ndoramba ndiri mtown kutomhanya ndikati panenge ndofunga pana chakandashumba regeni bomira oh wangu shama ndasiya mari mtona ndarwadziwa. I don't want to lie. I'm so sad and disappointed. Futseke matuzhu ari ku TikTok ese masocials ari ku TikTok matuzhu andihosa nhasi murimbwa muri varoi demka murohwa nemheni rohwa ine mheni mupaparike mese vana satani vese ndasara ndega beta kusara ndega madhiri angu nditori ndega nanditori bo nanditori ndega nditori bo zvokutodaro chihosi cheche chingataura kana zita rangu chihosi cheche chingosimudzira mambuya madhamu nenge dzoka ikati kana ini kana kutombotaura nezvangu imagine kana kutombotaura nezvangu kana kuchemeredzo dzekuamerika dzedze ko ringadini ko rega rinanje mukosho yadzo ringadii ko rega rinanje mukosho yadzo zikati ewe tikatova sandi tinowaneiko dei yangu dedze kana kungundehepa kana kahwani zvako you didn't. Nonsense. What is this? Rubbish. Nonsensious bullshit. Kundisa pa platform kuti tingo because the platform de vangosiwa chambers na twizi ngoti dzeka pa platform ka. De dzangosiwa chambers na twizi dzeka America dzingoti dzeka ka pa platform. Ndo dzine support ka. Yeso kwakisiya totoma ngoti siya katakadaro. Chana ndizoperwa neshoko idzizo sezichi. Chana ndichaperwa neshoko idzo sezichi. Kuperwa nemadhaka iwaya chi. Kuti ndione kusekta chisiko chenyika inini. Ndiche siko chenyika inini pa TikTok ipapo. Kuta kuti blush kuta may thunder fire you. May Allah fire you. Munoona uyu anonzi mai Juju. Uyu anondiziva kutambura kwangu kwese uyu. Ndiri pa Shabana apa. Hey! Ndichimboshayiwa pakuti ndodini. Asi Mwari akanaka nguva dzese. Shamwari yangu ndingodinamatira kuti vavengi ngavangoita relax. Ngandisiyewo ndiseve muto. Iwe unoziva nhamo yangu iwewe. Jehovha Mwari ndi Mwari anoshanda. Jehovha Mwari anoshanda. Ariko Mwari. Ngavangondisiyawo zvavo vavengi. Unozviziva meviwe ndibhururu wangu uyu veduwe. Kana chikuudzai kuti takainamatira nyaya iyoyi. Ndokuudzai vanhu ndoona muchiuya muchichema muchiti ndatambura redi Mwari ariko, keep on praying. Ende ichingova munhu akangomira panzvimbo mazvinzwa akamira panzvimbo munosvika kwamuri kuda kuenda. Yes, zvinhu upenyu hunooma usiri mutserendende. Upenyu hunooma. Yes, business rombobroka. Yes, unogona kusangana nemachallenges but keep on pushing, keep on praying. Mwari munzwi wemunyengetero ende Mwari ndiye wemasimba ese. I love you shamwari yangu. Nai. Every day munhu akadhakwa futi. Vakwa Tom Jones. Main pressure. Uya mukadzi arwari nepsychosis chaidzo iri bipolar iri nane. I'm telling you bipolar iri nane. Uya mukadzi andori nyembezi ane psychosis chaiyo. Anzari kwa Tom Jones zvari kuropora mena. Anzari kwa Tom Jones izvo hatisina basa newewe nemanenzungu dzako idzo. Takatorya tikaremba. Tarisawo nezvatiri kudya iwewo. Nayo tina stobo munomu. Itori Facebook majezi. Okay, uri Facebook. Uri Facebook. Anenge akuone ndina stobo panapa. Ndichambofeeda stobo pano. Not to test in half moon branches kuti haufamba. Thank you, my love. Mira. You're so lovely. Ini nditori munhu vanhu vandidi kuvhiringwa chete. Aiwa ndidi kuvhiringwa sina umwe hangu zvinhu zvangu. Nhasi ndatakura kamapirizi because I hate to be told. Ini ndichitoya kunoku ndinotoya ndakarowa overdose yemapirizi because handidi kukanganisa basa.
ukangovhiringa unopana pacheteka mawana ako atanga hautaudzane neni futi ka ndofunga kuti uzombovuka taudzana neni ukana panapa ndazomamirawo pano chinditewo chinendesai kunhengo ingwi cheni chinendesai kuri kuingwi cheni ndakupai go ahead because this woman has been through a lot. Yeah, I know. Lost many people. Shinzi kana makunasa ndimkwamba nemenyu kubva takusuduruma. Asa ananga nopeta basa nazvo mfunge. Hanzi suduruka yenyu. Suduruka yenyu it's okay suduruka yenyu. Ndinongosara naye because ndiri kufarira zvaari kuita. This is okay. So mune you. Yeah, you have money say. I think this one number 1. Let me try this one. Pie. All right, pie number 1. Number 1. Mom, enough one do favorite yangu manje. I think this one. Saka number 1. Ito chisungonza zvo chibatode. Bata zvo unyasoti number 1 ndiri kuchiri. Ndori kunzi number 1 na store. Hi Tani baby. How are you? Number 1 chili. I think this one. Number 1. Number 1 pie. Then okay, I make pies. Number 2. Umune chinecho. Okay, samsa number 2. Yeah. All right. I think my samsa because ndroma bika every day up to the fina. Anchana girwe now. Number 1 iyo half moon then pie. Kakapenga. Anditi ka? Apa bika uchida. Makeke nyuma umbe. Thank you so much, Sandy. Appreciate you. Thank you so much. Hansi ndafara. Sandy and Stobo. Nganya sodai Stobo asubuda bo. Nganya sodai. Yeah, mamona kawe. Dindi naye. Ndoto massage achijika. To massage achijika komana wayo kuumba kwangu aumbobviko babeji. I'm just nasty for social media. In person, I'm so sweet and lovely. I think tofana ungova pana patiri pa live kuitwa kushayika na chekutaura. Ruboto pera power. Ndo zvakaita ningi anenzana yako yozori pa adopted son asi tiri kukupira ma tickets pa live my sister. Tiri pa live ndo bato tida kutopinda mota. Because anga chazonzi achingouya adopted ndakaenda naye kuroom mufungi anopedza. Ndinonoki kanda kugadzirira nyaya yenyu. Wei. Uda kuti ndikuitire yangu ndoita. Munhu andiunzira Stobo panapa ndoita zvaanoda hangu. Ndatoka mutanda ndako ndifambise. Saka ndokuposta newe. Ndatomubvunza ndikati wakatanga kuudza magajiri iweyo. Of all people. Simashoko kuti akanyanya kurwadza ndiyani. Hanzi ndiye munhu anenge achiti memhaidzere. Ndiyo. Hi Tani babe. Ndiye munhu anenge achiti memhaidzere. Hanzi nasi kwakanaka ino. Ndiri pasandi. Ndangoti tiite live azoshaya zvekutaura. Asi unenge uchimbowandisira yako face yako naStobo nemanakira wakaita. Not kuti uwandisa ndiri muoffice. Oh, you don't want people to see your background. Unosaka green screen. Face yako yakabudwa sa green screen dona sonemba mauri. Plus kushata kutovharidzirawo kushata. Ndozvakada munhu akashata izvozvo. Unenge uchakomukisa so. Unenge uchakomukisa uchimuona so. Aiwa mwana iwe zvamuri kuona abantu kangaswa nekamera iyo ishi. Ndeyatongogara akangodai office yake. I think magalaxy ka unoteya kuremba ndiwo Stobo. I'm telling you. Gara wakadai uone magalaxy unoremba ndiwo. Wakashandisa iko kamera kafirita kakakubuda mushemushe. Hanzi tori kadhudhu. Hanzi yo udza vanhu vari Facebook wauyo kusanda purisa bag. Udza vanhu vari. Toti uyai Facebook TikTok. Uyai kuTikTok pakanzi Stobo. Uyai kuTikTok guys. Chakanakira Facebook chandoidira da.
Ofisa magrazera anakuonero. Mamonero ndiye kawo. Exactly. Aninganya sobona. Mamoyo uyai ku TikTok sisi. Uyai kamanja kupatidza ku TikTok. Chimbo uyai ku TikTok sisi mundigane gane. Ndakutokisana makatarisa saka uyai ku TikTok. Mukasaya ku TikTok muri kuruza. Ndakutokisana makatarisa. Mamoyo ndati uyai ku TikTok. Mundigane gane. Ini ndipana pata kutobva panapa guys. Facebook aina Facebook yakatakwa takwa. Mazuva tiri kupisira tiri ku TikTok. Uyai ku TikTok. Tinyatsa kupangidzai. Rega tichibve kunoku ndokuti vanhu vauya ku TikTok. Uyai pakanzi Stobo. Endai ku TikTok vakanzi Stobo anti. Vakanzi Stobo guys. Uyai ikoko. Hanzi yewe. Yewe.